Themba Mliswa vabuda pachena vachipomera mutevedzeri wemutungamiri wenyika vaConstantino Chiwenga mhosva yekutyikidzira kuti vachasunga muzvinabhizimusi Wicknell Chivayo mushure mekunge vanetsana nenyaya yezvikwereti zvavasina kubhadhara kubva kuzvipo zvemuchato nezvimwe zvakawanda-wanda. Mhuri yeZimbabwe ndinokuchingamidzai zvakare panonzi pano. Ndapota musakanganiwewo kusubscribe nekulaikawo vhidhiyo rino zvakare nekurisheya. Izvi zvinobatsira kuti risvike kure kune hama neshamwari dzenyu dzisati dzariona. Vaimbove mumiriri weparamende Themba Mliswa vari kupumha mutevedzeri wemutungamiri wenyika vaConstantino Chiwenga. VaMliswa vanoti vaChiwenga vanga vachitora mari kubva kuna Wicknell Chivayo kubvira pamuchato wavo wemaoresa tiri kutaura mazana ezviuru zvemadhora ekuAmerica. Mliswa claims Chivayo gifted VP Chiwenga loads of cash starting from Chiwenga's lavish 2023 wedding to Colonel Miniotabo Baloyi, including funds for their honeymoon in the Seychelles, plus shopping trips, gifts, and even family apartments. Asi iko zvino vaChiwenga vanonzi vari kushandisa tyisidziro dzekusunga Chivayo vachinzvenga kubhadhara chikwereti chavo, vachitoti idanho rekurwisa uori. Mliswa warns kuti nyaya dzese dzekwageza nedzekuda kubvisa vaMnangagwa pachigaro, it's all politics and revenge. VaMliswa vanoti vane umbowo huri kuuya munguva pfupi iri kutevera. Asi mubvunzo uri kubvunzwa neruzhinji rweZimbabwe ndewekuti koiye Chivayo wacho mari yese yaanopa iyi anoiwana kupi, inombobvepi? Muri yeZimbabwe munoionawo sei iyi? Ngatisanganei mucomment section muchipawo pfungwa dzenyu nemaonero enyu panyaya iyi.